Vakagumbuka. Munoda kuti chii kune vanhu vakaona nyaya iyi vakabatikana chaizvo? Andoti mhuri yeZimbabwe sori kutadza. Handei pakuti muroora wenyu akakutorai vhidhiyo inini. Ari kupi? Ari kumusha kwa kubohera uko. Kubohera? Paakakutorai anga ari kuno? Ehe. Kumusha kwake ari tsvagei? Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba ganjanda, uyai kani muone. Toda kutanga tichazodzoka mumashure. Toda kutanga zuva ramakatorwa nemapurisa. Anditi makatorwa dziri nguwai kana kuti munganditsanangurirawo zvakaitika zuva iroro? Chii chakaitika? Mupurisa akasvika. Motidaidzisei picha? Mupurisa akasvika ndichiya chikafu. Pasvika patogara. Dzadziri nguwai? Dzadzitori kuma4. Kubva nditibvunza zvikanzi makadii maenda tinofara makadiwo. Zvikanzi ndimi munoitwa here perseverance. Ndikati ndimi. Zvikanzi ndauyawo zvepano ndikukudai. Ndikati kwakanaka here kwasha? Zvikanzi kwakanaka. Murudiwa nevanhu vechildhood vari kudai kumondisonwe. Vandati alright. Kubva vatonditi handei tende. Vandatopinda mavha ndagadzirira vatatoenda. Tobva tasvika pachikoro pamondisonwe vatatombogara. Takazosumuka hedu mapasi 7. Pazonwe apo? Pachikoro pazonwe. Kubva tapinda mumota inga ine mukadzi nemurume asi vari mapurisa. Kubva tabvapo vataenda paodzi. Tasvika paodzi ndobva ndibvunza kuti ndimi makarova mwana here? Ndikati ndini ndakamuroza. Nditorwa vhidhiyo nemuro. Ndikati anoda kutorwa vhidhiyo nani? Ndikati zvekuti ndakatorwa vhidhiyo ini pamwe paine muroora chete ndiye garden aivepo. Zvanzi alright nyaya yenyu yakamangarwa kuno asi munhu wakamhangara anondiudza bva tonditiona vhidhiyo iri remwana wenyu wamakarova. Ndobva ndatoona vhidhiyo. Ndobva ndatosvika mukuti takuvata. Takaswara divi ngasvika kuma12. Patazotorara patamuka makuseni. Right, pamakabva kunoku kuenda kuzonwe. Mamusi kuziva kuti muri kuendepi? Makangoudzwa kuzi kuzonwe chete? Vakanditi ndiri kunosangana nevanhu vechild chete. Handisi kuenda kwaodzi. Kwagona kana kwaodzi. Makazoudzwa mapazonwe kuti maakuenda kwaodzi? Vakandipinda mumota. Tapinda mumota. Kubva taenda. Mupurisa ndanga anditora akasara pagondo. Ndobva taenda kuodzi. Kwandakazonovata. Okay, mba mazorara maselsi? Okay. Kubva mabva ipapo kwachienda kukoti? Kubva taenda kwaMutare. Tobva tasvika kwaMutare piya pakanzi koti. Bva ndanzi ndodzoka musi Mandi. Ndazonzi ndodzoka musi Mandi. Ndobva ndazonzi ndodzoka musi Wednesday wamusi wa26. Taurisai picha ndoda kuti muziki. Ndobva ndazodzoka musi wa26. Musi wa26 ndobva ndakabva ndazotongwa. Zvikanzi ndofana kuita community service. Saka ndoya ndamira ndakanzi community service yangu ndotanga musi wa1 December. 1 December. Yakakura sei? Ndakanzi ndofana kuita 210 hours. Ndofana kuita 6 months. Okay, 210 hours. Handi kuma 20 something days. Mune mishanda hours mangani pazuva? Ndotanga na8 ndichipedza na1. Okay. Ngatichidzokai pakuti zuva rakazoita kuti mwana arohwe. Chii chakaitika? Chakaita kuti ndirove mwana. Ndakatengesa kubva kutsvu ndakatengesa. Ndichiti ndione kubatsirikana nemwana. Support pambao pasina. Ndaisa mari mumbango. Mwana kanopinda nepawindo patora mari. Atora mari mwana oenda nemari kuchikoro panochi. Ndakabvunza mwana abva kuchikoro kuti ko mwanangu totora kamari uite sei undipe pakatsveta. Mwana akati mari hapamuna. Ndikati mari hamuna kuti yaendei. Ndopa ndakabva ndaenda kunotora tumwe twana tumanesi doro twandiudza kuti mwana ngachidya chimazepi, mamega, mabhisiketi.
ndamubvunzisa mwanangu chitaura chokwadi ndakura but ndakambotanga kurova mwana ndikuda kuti aindiwisira pasi simba rake rakawanda pandiri ndo pandakazoita regai ndisunge mwana ndinyatsomurova domuranga kuti mangwana akaona chinhu chemunhu aite sei abate ando pandamurova ndapedza kumurova zvatopera akura sei mwana mwana ne 10 years ashanda 11 akushandira rechi 11 alright pane zvaitaurika pavidhio racho kana ndisingakanganisi kuti wanga waendepi wakazodini zvaita unga asiri kuroverwa nyaya yemari ndamurera chandakazonyanya kumurova ndichiti wanga waendepi mwana ndakati ndambuda kutanga kumbuna mwana akatiza okay akanobatirwa kumakoma rukwa ndazoona kuti zakwaita mwana pana paite sei adzoke mama zoita kekugarira manje ndakaona zvekuba mai tebhelanika chinyi dzadziri hasha dzadziri hasha idzo makambozviita futi here asi ndambomurova daro saka munoziva ndakafunga zvakawanda ndikati asi mai ava pane zviri kuitika mumereji yavo saka vakupedzera shungu kumwana shungu dzadzitoripo kuti baba chavanga sasapoti ba hapana chaari kuita ba saka izvozvizvi takambogachiwana zvikuru pamashure apo tikavara titi wangu kamboya izvozvi tikagadziswa saka izvizvi zvamauyawo futi tauda kuchionawo chenji yani yazvo kuti takagadziswa kadini kawanda nezuro patakatobva uku takabva ukoti marimwe zuro anditi takazorara kuma1 vazukuru vachizama kuita sei kubatsira vachigadzira vachibatanidza vachiti misekuru chero zvinhu situation rwadzi muchinetsana nambuya mitenga ichikafumba beta isusu tizonetsana nambuya kuti mbuya sei mama kusvika apa chikafumba chidini chirimo wozi mbuya akushungurira mwana wabira imi macho hamuna chamuri kuita pazviri saka ndo situation yakazomudini yakazosvika pamurikuona kusvika pari asi kuona kwenyu pamakagara pasi nevazukuru zvakabatsira patakagara nevazukuru pasi vachibvunzwa vakati ndakakanganisa vakabvunzwa unzi mimi sekuru chama muchitaura kuna natiuda kuti mukadzi anondirova mukadzi anondida iso zvese izvozvozvo mamuchazviwanepi imi mhosva imimi ndimi munhu wamaifa wange makamirira mukadzi wenyu isu tiri mumashure menyu akati kukanganisa ende iyoyo kuti ndinorohwa iyo haasi kumira kandambomubvunza kamukati mwamuzwa akati ndinozvindikitwa kwazi ndinobaka handitombomiri ba ndikati saka vaitebheravi vakatopenga zvevado imonya saka maitembelani mwati munoenda kuchechi handiti right izvozvizvi munoona kuti problem yavapo ndei zvakunetsa kuti murange tembelani muchaita zvekudii tembelani takungomutaurwa nemuromo kana ndikatoona kuti tembelani pandiri ini hatisi kunzwanana kana ndikaona kuti mwana wangu une ishu dzekusandinzwa izvezvizvi ndakutarisirawo kuti ndombo mumwe munhu wekuti pamwe anogona kuchinja alright vazukuru vacho vakati mbuya kana mwana mukaona izvozvi asi kunyatsokunzwisisa chimbozamai kutipawo ini ndikambomutora munhu asiri mai vake pamwe anobhevha pikicha yakanaka haazoshuti mafirimu anopfuura ipapo akabva achinatsotswanywa haipa ndo pandisingazozi zvangu nekuti mwana kureketa ake unoshuta ake unoshuta ake zazoziya zvake akushuta anoshuta zvekutora izvo ndo zvaanonyanyaita kutora unotora ndakabvunza magogo vacho musi wandauya panapa ndikati akambogara neumwe munhu here asiri vabereki vake asati saka wakazvionepi izvozvo zvotondinetsawo kuti mwana uyu dambudziko rakariona papi nekunyepa ndikasara naye nini pandiri panapa anogona kuudza baba wake out of topic mama pani pakazodai pakazosvika ningi zvikazodai chero inini ndikabva pamba musi wandinosvika ndigona kuti baba wakadai wozotaisa kurwisanisa wozotaisa kuti chinhu ichi chinonzi baba wavakadai so
baba wangatora kuti ukuti diki unotengesa unoti pamwe tokangotiso twangorowa tunegondo but mwana wake ndiye ari kuzama kuita sei toro zvisiri handeipa kuti muroora wenyu akakutorai vhidhiyo inini ari kupi? ari kumusha kwakubohera uko kubohera. Paakakutorai anga ari kuno ehe kumusha kwake ari tsvagei? kumusha kwavo vandonesanawo nehanzvadzi yangu handizozivi zvomumba mavo wavo waparadzana havo mukadzi wehanzvadzi yenyu. So munowirirana here nemuroora? nemuroora taiwirirana but izvozvi manje ndopandisi kuchaziva kuti iye akati hanzvadzi yangu hachaidi havasi ari vanhu vari pamwe chete. Ndiye akaramba hanzvadzi kana kuti akarambwa? Ndiye akaramba. Iye ndiye akaramba because ndiye akasimuka pano ega akadini hake akaenda. Kukutorai vhidhiyo kwaakaita makazvitora sei? Kutora vhidhiyo kwaakandiita ndakangoona kuti ndozvinoita mulife. Ende life inorwadza inomboreruka zvese unofanira kuzvigamuchira semunhu ndozvidini ndozviripo. Okay. Right. Hatidzokei pamanga muri muusungwa. Makazoziva riini mimi kuti ndasungwa pana? Makaziva mwapa odzi? Ndakaziva ndapa odzi kuti ndozvato. Kubva pamatanga kuziva kuti masungwa makafungei? Ndakambofunga ndikati asi chandakagona hangu ndakangoti Mwari dai manga muri maita kuti pandobuda maseosi dai mangonditi zvangu chero munhu akanditanga chero munhu akaita sei dai magonawo kundifundisa wangu ndangosiyana nani ndangosiyanawo naye munhu ake chero akanyandibata chero akandiita sei ndingosiyana nazvo ndikana pandichada kuzoitawo dzimwe mhosva dai Mwari mangondijambisawo makomba iwawo zvangu ndirege kudzokawo mune idzi nyaya idzi dzokupinda mukati memapurisa. Alright. Imimi kubva muchikura ngatimbotarisai kubva muchikura muri kuchikoro kana kuti chii? Handiyo vana tinomboita madziyo tiri kuchikoro. Maizviona sei? Mainyiswa here kana kuti mairova vanhu? Ndaitonyiswawo. Asi nichandoita hangu ishandoita. Ine hashando dzinonyanya kundikura. Dzimwe nguva mukamwana kangu kagona kanditadza ndogona kana bashusha ndogona kuchema zvokuti ndobva mwoyo wangu nemusoro wangu zvichirwadza. Dzimwe nguva ndozomboti pfungwa dzangu dai kuti ndisina kuzvara vana vafuwa dai ndakusiyana nazvo but chakunondorwadza vana. Marriage ndio iri kunetsa handizvi? Marriage inonetsa but marriage inonetsa ini chinondinetsa nemurume wangu pamashoko kutaura dai tinotonzwanana but pane patinongoti tadzana iye anoti anoona chikafu chinodyiwa nemunhu 1 achipedza mwedzi anoti inini ndidye nevana 5 ndidye nevana isu tese tiri kumba tiri 6 handiti saka iye anonditi chino ndopane dambudziko rake anoomera nemari support mari anenge ainayo inonga ichiendepi? Mari dzacho dzotonetsa dzongona naye mhungu make mozongoona yapera unotongoona utongoti hapana zvekuti kana kamudzondoda siku pataimudzodzo kana kasaripo unotongosiyana nazo iyewo zongotengawo nenguva yaanoda. Yo saka kumba ndokuri kutangira problem. Ndo zvatingataura here maitembi kuti kumba ndokuri kutanga zvese pamarriage. Zvinhu zviri kutangira ipapo. Saka mama akushungurira mwana. Ini kuzorwa mwana kwandakaita. Ndakanorwa mwana ndichiti ndiri
kuti kushungurira baba asi pfungwa yandakatora ndichiti ndikuranga mwana wangu ndakatoranga mwana wangu ndichiti inini mangwani handidi kudedzwa mumba memunhu ndichinzi uya mune zvaita mwana wenyu ndoda kuti asvete kuziva kuti ndikatora chinhu chandisina kupiwa zvechokwadi munhu anoita sei anorohwa ende munhu tora chinhu chaunenge waita sei chaunenge wapiwa handi munhu utora chinhu chemunhu ipapo ndakamuroka nditi handidi mbavha handidi uchaita mbavha uchaita hure ukazvinhu izvi uzi ukasaba uchafunga kuti dai ndatsvaga munhu anondipa mari ende the moment ndidada ndawana mari hautsvagi mari kungoinonga apa uchatsvaga murume munhu kuti ndipe mari ende murume unosikana mwanasikana anoda munhu anekeya nani naye ini kuzondizororwa nababa wake inyaya kuti mai vangu ayanekeya nena dakangondisiyawo ndichiti ndikaenda pamashopusi apo ndosvika ndotsvaga mari ndichikumbira mari ende anoda zvinhu zvinonakanaka futi mukana mani make mumashure umo wakambondipedzera sagare bhinzi kudai achitora bhinzi achitotengesa achienda nadzo chikoro chopimisa nemazepe achitora bhinzi achienda kupimisa rimwe dei ndazoti ndimbotora bhinzi sepai pamoto one raasagi bhinzi dzaendepi kanamba 2 kauti tataenda nadzo chikoro tembaitora chinoisa uko kusango kuti toda kuenda chikoro pandangoti anombomuraiva ndangoti anyway zvinodini ndakutotoudza bacho padimburani pamunomusa inini ndisati ndaudza murume kuti ndozviripo ndakaona sagara rangu bhinzi dzaidzikira mbichana saka murume anomboya chienda kubasa ifunga ndafunga baba anofunga ane girlfriend arikundisara bhinzi dzani dzangu saka paiti ndaenda kubasa ndaiti ndomuperekedzai ndosunza chibhegi harina chinhu bhegi ranai ndakazwa kuti badimburani panapa bhinzi dzangu kamusikana ndokazota bhinzi dzakutongo dzaingoenda natembi kuchikoro everyday waitora makapu 4 dzangu waitora makapu 2 alright bacho akati uyu anoda shamu akati izvi handimurori zvangu kati ndimusana ndinomubata achaudza vamwe kuti chokwadi zvinhu zvemunhu azviite sei hazvibatwi saka apa mama akurovera nyaya dzanga dzawanda nyaya dzadzawanda dzaita yanga isichari yemari yemusiyoyo yegaba yanga yawanda nyaya asi ndaingomutise semwana wangu moyo wangu unomborwadza kuti ndimurove vana vangu nezvandimbosangana nazvo zvinhu zvinonditibata zvinhu zvimbonditibata ndikarova mwana wangu ndikamurera izvi mwana azonditi ndiri right ndikamurera izvi plus kamunhu kaya kandoti kana ndikawana isu izvi zvanditisize nekurima zvinosona ndikaona ndima dzangu kuti handi tinodai nekudai totosiya kanamba 2 kakari kumboko netuwana tuiri ndomuti handi ndogona kuti muti anosakurawo madaini 2 ndosakurawo matatu tikatosvidza tatowana tatowana zvetine tatowana takuti samba medu takutosapotika tese kaka munhu kakura kekuti kakutokubatsiraiwo mabasa kakutondibatsirawo nganditi inini makazoudzwa uzi makuenda kukoti pamakaudzwa uzi makuenda kukoti kuenda kotongwaka makafungei nenyaya yekoti ndakambotibatikana ndikati pfungwa dzangu dzakati koti iyi kunzi koti ikoti yekuti ndakanetsana nababa emwana here kana kuti ikoti yekuti ndakarova mwana here ipo pfungwa dzacho idzodzo handina kuzvigamuchira handina chandakagashira pazviri nanguti getindi hapana patingamboti munhu haufi nezuva rimwe rigetindi toona kuti koti kuenda kwacho kwakadi ndo pandakazosvikawo pamutare watatopindawo mukoti okay first trial yobva yaitwa pamadzoka maendeswa kurimandi mama akuchifungei mako ipapo point yangu yanga yakurwadza mama akuziva zvekuti inyaya yemwana ndada kuziva kuti mwana saka mama akuchifungei chaunyanya ndibata ndanda kubatikana pakuti but semwari madai so ndoti apa ndairanga mwana paonitadzira apa pedzi enda kupinda futi mukati memaservice wai mwari mandidaro asi ndakazodzoka futi ndozviisa futi pai ndikati zvakatonzi munhu akazvarwa nemukadzi ka anowana zvinhu zvakasiyana siyana mukati mekurarama mubva mazosvika zuva rekoti zuva rekoti rasvika zuva rekoti rasvika ndakatombobvunda
Ndikati nai Mwari, apa ndipo pakudiwa zvese. Zvamucharonga ndimi muchaita sei? Muchazviziva. Kunaka kwazvo, kushata Mwari hamutirasi, asi chandiri kukumbira ndoda kuti chokwadi chibude pachena. Ndobva ndatonga koti manga muchitarisira kuti munogona kupihwa makore mangani? Hapana anga akambokutipira here muri kurumandi kuti nyaya yenyu iyi inogona kunga ichitokupai makore akati? Chimbomira kuita noizi mwana. Zvekuti vanhu bvunza vakandibvunza ndakati ai ndakachaya mwana ndonyaya ndiri ndenyaya ndiri kubvuma ndozvandakadini mwana ndakarova zvanzi nyaya yako yatendera but zvakuda kuisa kuna iye Mwari. Saka hatizivi kuti asi vanhu vese pandandire vaingondiri namata kuzi nyaya yako kwayari yave kure maererano nemabatiro akaita mwana wako. Hongu mwana ndewapasi pawakazosvika pasi. Okay. Asi muri kuzvibvuma here mai Tembi kuti level ramakasvika, tisati tataura hedo nhau yekuti kusungwa kana kuti kudini, level ramakasvika pakuranga mwana ranga rashata? Ichokwadi. Muri kuzvigutsikana nazvo? Kana neni ndakazochema handiri kunyeperai ndakuona vhidhiyo paodzi. Zvakandishungurudza ndikati nai Mwari, ndandichiuranga mwana here kana kuti pane chimwe chinhu changa chavepo. Okay. Zvinoreva kuti muri kuzviona here mai Tembi kuti hasha dzenyu dziri kuinfluenzwa nemweya tsvina? Ipo ndakazviona kuti zvakuda Mwari mukati kuti ndinamate nokutombotsvaga mubatsiri anondibatsiridza bozi pandanga ndasvika pasiri. Isu taikunamatirai Isho. Uye imbomirazve shamwari. Ndopiwa sadza nagogo. Gogo ndoda tii manya. Isu taikunamatirai handiti tichitoshuvira kuti dai mwabuda nekuda kwevana. Ipo masoko iwayo aiunza miseve kwatiri mumakomenzi umu. Zvaa zvisina kubira mushe, asi tinotenda kuti Mwari akanzwa minamato. Nhasi tiri pano nokuti tinongofarira kuti kana zvinhu zvashata zogadziriswa nai. So ndaakukumbira kuti chigarai zvakanaka nevana venyu. Zvimwe zvacho zvinoitwa kuti mudzidze, chinongori chidzidzo handiti? Muchigara zvakanaka, mukaona murume achiita zvaari kuita, mimi rambai muchidzoka kune munhu akakupai murume mumuziva? Ndimwari. Dzokai kuna iye akakupai iyeye momuudza kuti munhu wawakandipa uya ari kudai. Modzoka ikoko anonzwa, musanyeperwa nevanhu kuti aze minamato inonoka kupindurwa unenge usina kunamata ba. Kana wanamata zvinobva pamwoyo apo uchirevesa uchitaure zita raJesu Kristu rakapiwa simba rose kudenga nepanyika, Mwari anonzwa. Munhu yeye andoramba achiudzwa kuna Mwari nezita rake, muchiudza muridzi akakupai zvinoita handitika. Isu tiripo tichikubatsiraiwo, tichitaura navo, tichidini, tichiuya tichifona kusvikira zvaita zvakanaka. So ngatichidzokai, mwati mamupa mukoti mamakatarisira kuti ndo pandaa ndichida kuzwaipo kuti tipedzisire napo, mamakatarisira kuti mungangokuchajwa makore? Mukoti ndandakangotarisira kuti ndichapiwa mutongo wakakura sezvo ndakabvisa mwana wangu. Okay. Ndobva mazozwa zvakunzi community service. Pamadii? Pandakanzi community service ndakafara ndikati Mwari maita zvenyu kuti ndinge ndichichengetedza iyeye wacho naiwo nevamwe wake. Ndichibuda ndichienda mucommunity service ndichidzoka, ndinokudzoka ndichipinda mumba mangu ndichiona kuti mwana wangu adyei, mwana wangu aita sei, ndichibatsirana nemwana wangu chiri kunetsa. Ende hakuna life inoti mwana anoudza mumwe mubereki zviri kumunetsa achikasira kuzvigamuchira. Asi kana ndiri nima yacho ndikabva kubasa kwandabva, mwana wangu akandiudza chaandiudza ndikubvunzawo chigashira kuzi ndine mubereki wake. Chekupedzisira, muruziva here kuti vanhu vari kunzoko vakaona nyaya iyi vakagumbuka kusvika pekupedzisira?
nekuti munhu akangoona mwana nyangwe asiri wake achishungurudzwa. Nyangwe inini ndakatombobatikana, ndakafunga kuti pandakatanga kuona vhidhiyo ndakafunga kuti mwana uyu ndofunga baba vake vakaroora umwe mukadzi, saka ari kuchengetwa nani? Namai nini. Saka vanhu vakagumbuka. Munoda kuti chii kune vanhu vakaona nyaya iyi vakabatikana chaizvo? Ndoti mhuri yeZimbabwe sori kutadza. Aiwa, vakumbirei ruregerero zvakanaka. Akutokumbira ruregerero shuwa. Ndakatadza ndakazovabvisa umwana wangu murova zvisi pamutemo. Alright. Ndichifunga ndiri kumba ndikati mai havari kuzviziva here kwaane nyika tekinoloji yafamba. Vhidhiyo iroro rinowana munhu anozopa mwana akura. Ona zvawaizwa namai ako. Ani murizoona? Saka munoda kungoita zvimwe zvacho muchiona kuti hazvizokanganisi here, mugoitawo bichana muzvidzora. Right, ndakuadresa issue yenyu yehasha. Hasha matozviziva imi kuti mune hasha. Handiti chiregai kumeka madecisions makatsamwa. Mazvizwa? Pese pamunoona kuti ndakatsamwa, zviri nani kubve pane munhu ari kukutsamwisai wacho. Handiti mocreate a gap. Kana kuti musatora sarudzo yekuti ndaakudai muchakatsamwa. Handitika ini ndine mwana ini akamboita musikanzwa chaiyo, musikanzwa ndakanoti pana pamwana washereketa pana. Chibva ndaona kuti ndimurange izvozvi ndomukwadza. Bva ndandoudza mama wacho kuti mwana wenyu wadai. Vakatoreacta zvekuda kumudini. Ndikati amirai, ndichamuziva zvandichaita, chimbomirai. Ndandatoonawo futi kuti tapinda musame level. Tobva tazoti one day anhu atorara kumadzaadza kuma 11 usiku. Tamuenda komumutsa kumba kwake, obva auya. Tamugadzika pa kwatangotaura naye. Tobva shamu yangu ndandakatoisa pasaiti. Ndatoinamatira. Kwakutanga kumushwapura. Ipapo hasha dzaderera. Ndimazona. So ndingokuudzai kuti muzive kuti zvimwe zvinhu hazvidi kuitwa uchakadini ba? Uchakatsamwa. Panguva yamunenge makatsamwa, regai kumeka madecisions, regai kutora sarudzo, regai kutobudisa soko. Soko riri dangerous ka. Kusiya mafootsteps kuri nane pane kusiya soko. Soko remuna 1940 richiko nanhasi riri kuexista. Kuti gore rakati naningi kwakataurwa kunzi. Asi tsoka yakatsikwa muna 19 manyi muna 2000 haisisipo. Handitika. So ndinotenda zvikuru nemukana wamatipa mai Tembelani. Muve nenguva yakanaka nemhuri yenyu, muve nenguva yakanaka nababa Atembi, muchengetane, mudanane, muwirirane, munyadzise Satani. Mazvita. Wagomana, uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata. Utindi TV yababa kanjanda, uyai kane muone eutakanja waya waita mukurumbira neutindi TV hamakan komana weta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza neterevhizheni. Utende baba nesuo tasimuka tarirai